Finally, George Mashavavi na Kevin Mutimbira Nyoka vakazoita sworn in muparliament. Ndoo vanhu vakahwina maseats rekwa Re East neri ku Mount Pleasant kwaiva kwa advocate Fadze Maire. So iko zvino vatova ma MP vatopa basa vakutoshandako ku parliament zviri pamutemo vakatopinda. Ndonyaya mhuri yeZimbabwe ndaendeka kubatira zvekare nhasi pachano yenyu. Kana uchangotonga kusvika pana peri first time yako, gara wa subscriber kuitira kuti tirambe tichikupai news nezvimwe zvese zvinenge zvichingoitika munyika yenyu yeZimbabwe.